Ladies and gentlemen, welcome to Live Prime TV. Tiri pano pa Bishu Reality Life. Tiri muchirongwa chatinotaura nema-commercial sex workers. Tinzwa kuti ndezvipi zvavanosangana nazvo muupenyu hwavo, ndezvipi zvakavapa kupinda mumabasa. Asi kana uchingouya pachirongwa panapa, tokurudzira kuti muone chirongwa chinechi muri nzvimbo dzakasiyana. Vana vari pasi pe18 hatibvumidze kunge vachiona mavideos aya because pane zvimwe zvinozotaurwa zvemimba yemukati kana kuti zvingakodzere kuti zvinzwikwe nevana, zvinove zvinonyadzisa zvinowanikwa pachirongwa chinechi. Saka vana vadiki ngavagare vaenda kwavo, kana muri vanyarikani mona muri nzvimbo dzakaita dzakasiyana. Saka nhasi tine muenzi wedu muchirongwa, rega tisangana nawo. Sisi makadi tiripo makadiwo. Aiwa tiripo. Mungatsanangurira kuti zita renyu munoonzani? Zita rangu ndonzi Spiwe Gamuri. Ore ndo zita rekutoberekwa? Ndo rekuberekwa racho. Ndati pamwe muchandiudza rebasa kuti basa ndonzi nyingi. Iro rinoshanda kwese, basa ndiro handinyepe zita, ndonzi Spiwe Gamuri. Alright, makazvipira kuve pabasa. Hongo. Ya, aiwa, musi kuvhunduka basa renyu, muri kunyatsozvitemba pabasa renyu. Ya, mungandiudza here kuti imi muchibasa ichi mungava nemakore mangani muri mubasa? Inini ndingati ndakuma 12 years. 12 years? 12. Eish, makatanga mune makore mangani? Ndakatanga ndichiri mufana siti uma 13 years, iwo zvinoenda kushandira 25. Muri kuti at 13 years manga matotanga chibhishu? Ndatotanga chibhishu zvekunyengwa izvi. Alright, apa home kutaradze kunyengwa. Alright. Kutopinda mubonde chaimo, kwetoti kunzi ndokuda zvogumira ipapo. Asi kutopinda muimba huru yedu yekutorara tichitosangana pabonde. At 13? 13 years. Zvanga zvato serious. Saka ipo mama akutobhadharisa? Ipapo taura chokwadi, ipapo kwakusiri kwekubhadharisa. Asi kuti semwana anenge anakirwa watesta muto wegwaya. Ukatesta muto wegwaya, unotongopedzera wapindana nachi. Ipapo nansanda kubhadharisa nekuti kuti nansanda kuziva kuti saka ndikanyengwa inini ndinobhadharisa here. Chandaingoziva ndechekuti ndikangoona mukomana akangonditi iwe Spiwe kundinyepera tumajigisi tuchiti madhora ti raitonorohwa. Alright. Ya, mutu wangu wanaka chaizvo mukati aiwa. Ndofana kupota nchimbodzokera. Eka. Unongozviziva wanuti wakatongogara fanika ukangotesta chete. Ipapo Mwari akatikanganisira nokuti kuti ukatesta hautombodi kana kuishayiwa. Zvasiyana neko zvinoni zvatavi kutoti tichatanga ungosingatodi kana kuishayiwa. Waitonyanzwa kuti munomba mune chinhu chikushota kana nyangana mama. Ita so wairona amai ava. Vasapengera neyavo mbomu everyday. Ndida kutoita. Saka ndimi makanyorwa akadeti mboka yake unzi kubva paakariraira. Eka. Anazomboda urirega. Aenda urirega izvo. Eish. Urega. Alright. Saka mati makabviswa bonde, makabviswa humhandara mune 13 years. Alright. Ndiye munhu here akazokurorai kana kuti sei? Makazombopinda mbo? Ina ndaroorwa ini. Inini kungobviswa humhandara ikoko kwandakaitwa. Anazombobvira ndapinda marriage. Nemarriage handoizivi. Alright. Asi pari zvino apa ndatonetwana twangu 2, chikomana nechisikana. Kungoita zvichitongopfuura zvakadaro, yabata mimba ndozvara mwana wangu. Zvotopfuura zvakadi. Alright. Pavana ava vana baba vamwe chete here? Kwete. Mumwe nemwana baba wake. Pane vamwe pane mumwe andainzwa nguva yakapera aiti akaitiswa patouchline. Mimba yakatongobata patouchline. Andoita kufungidza kuti mimba iyi ndeyekwakati. Haatozivi kana kuti baba wacho ndewapi chaiwo. Imimi zvenyu zvakanyatsomira sei? Aiwa, ipapo ina handizodzunga here kusvika ipapo kutadza kuziva muridzi wemimba. Ndava tinenge tichiita madhiredha aya ekutengesa bonda. Pane pandinoita ndichiziva kuti apa ndinoshanda nekondomu.
Koita pandiyaziva kuti apa uyu akanakira stereki pamwe anenge ati inini bhebhi ndakuda mazuva kuti varume munonyepa uchiti wandida stereki unenge wanakirwa nesitonyeni yangu kwete kuti wandida kupinda pamoyo ndakuda isitonyeni yanaka. Saka mukuzonge tichirovana nyoro dzedu dziya dzatichirovana dziya mimba inodi muchifadzana zvenyu mimba inobata kutoziva kuti mimba indiyaningi. Alright, saka imi mureva here kuti mimi munhu inenge yapermanent boyfriend patachiraini ka yekuti akatouya ndiri patachiraini toziva kuti hapana kutomboenda kumba kuno munhu sexwa yeke. Alright. Saka kana ndarohwa yeke yangu kumba kana zemwe renyoro ndendisisina toziva nyama ndikaenda patachiraini handina inini mutemo wangu ini ndikaenda patachiraini handina nguva yekuswero bata nhengo yemunhu zveromenzi kwete ndiri pakutsvaga mari tsindira chete ngosvika nekupfekedza kondomu wakanangisa iwe wonyenga wotunda nomo kuda kundibata kundinanzva iwe ziya zvawafambira wauya kuzongonongedzera nekuti mune musikari upedzerwa time. Aiwa handi upedzerwa time nondiri pakutsvaga mari handapedza kare nenyoro yangu iri kudaro kana ndakuenda patachiraini ndakuita zvekutsvaga mari. Alright. Alright. Imimi panada kuti munyatsonditsanangurira mati mimi pane wangu wandinopa yeke handitika tonzwa machita nene permanent boyfriend yangu notoziva ndo basa rangu randinoita ndozoita vanhu vekutouchline. Saka imimi uyu anenge atorerere munhu wekuti mimi permanent boyfriend yenyu kuti kumba kwenyu mukatonzi nhasi hapana chamuri kudana kuna kutoti nhasi atoya akatakura grocery kuti tikumboenda ipapo right ipapo mukutora ipapo ndizvozvo kuti permanent asi kapa upermanent apa ini munonge panenge pane musiyano meiri nekuti umwe mukange muchirovana nyoro mwana nguva yekusora kuti anoda kusora kuti newe kumba kwako kana kuti wazoita sei umwe ndianokudza kuti bhebhi inini zvekuti ndikuchengere nokuti umwe permanent ukaita permanent haichakubvumidze kuti uende kunohura mashozisa uende kutouchline akutoda kuti iwe umire uri baishi uri hwani paari haachatarise kuti mumwe wangu andi kuti inini ngaasaende kunoenda kutouchline notengesa bonde ane vana vake haakwanisi kuchengeta vana ivavo charungoda ngochengera iwe nesitonyeni yako chete manzisa koita umwe wekuti anondidza kuti aiwa bhebhi ita madhiri ako uri kuita nyange aine $30 anondipa ona nhasi mari ndo yandinayo mangwana uzowana pekutangira uchienda kumberi ina ndoziva kuti aiwa bhebhi wangu ine anomira patachline manzisisa haandirambidzi. Koita umwe wekuti ndomuti permanent haadi kuona ukamira patachline asi kuti azoziva kuti mumba munoda sauti munoda shuga uda kubhadhira rent zvaanena asuchengeta. Alright. Manzwisisa pandikutanga ndikunyatsopanzwisisa ipapo. Alright. Ipapo let's say munhu obva auya oti inangu bhebhi ndafunga kuti tinyatsogara tese ndoda kunyatsokuroora imi munobvuma here kusiya basa renyu iri muchiti ndakunogaramo? Ini notaura chokwadi handibvumi ini nangu handibvumi ndaimbozvibvuma kumashuroko brain isati dzanyatsovhurika chiti ukauya murume ake webvati ndakuda iwewe ndozokuchengeta chauna chaunoshaya wobvuma nekufamba kwenguva ntonoti kweni zvandingoitiswa ndakagara saka kubatana nekuti iye anenge achingoda bonde chete pauri haana chimwe chinhu chaanenge achida. Saka ini musadi kwangu handikunyepera Mwari inini zvekunzi munhu achati marriage anoita anozviti anoda kuroora inini ausandudze nemuromo chitongoya nemota yako apa yakalodha grocery nemari yako taura kuti uda unoroora kwete zvoda kutaura nemuromo varume vari kutiitisa ina handichade nditoriseni inini ndakatopikira kuti nini zvemarriage inini kwete ndomira ndakadaro but kavanhu tozonzwa vamwe kuti ndakuda pekuzororera ndakuda pekufira pekuzororera ndiriseni ndichazoona ndakuma 35 years uko zvakuenda uko kana ndichiri kurarama kwete zvamai manje ganimboshandira vana vangu ivavo. Saka mune makore mangani ekuberekwa izvozvo? Izvozvi ndikushandira 25 ndikwadzokuwanisa 25 kusuka 11 September 25. Saka makatotsvagere funeral police because kana muri kuti zvekuroorwa muchada pakuya funeral police apa because nezvekuroorwa ndichada ndikutaura zvekuzopwanya madhozi manje chiti takuda kuchengeta munhu. Funeral police ndinayo ndakajoina padombo pedu pa local board
pane nyaradzo ndobhadhara $10 pamwedzi. Inini nevana vangu vangani 2. Saka inini ndikanzi izvozvi ndanzi goni bhokisi nemota zvinenge zvakadi uri rakarongeka. Ehe, handizodi zvokuti ndizonetsa vanonzi ai huri rei aizoita sei kuti aizodi aiwa kunyaradzo aiwa kunyaradzo takamira tiriko. Alright. Yeah, muri kungozvinzira mhuri yeZimbabwe. Hanzi inini kuroorwa aiwa ndaramba. Kana zviri zvekunzi pekufira ntsvaga pekufira funeral police ndakatojoina kare. Sisi vakasaina. Yeah, sisi tidzokere mashure mbichana. Imimi life yenyu yange yakambomira sei mukukura kwamakaita? Sekutaura kwamaita kuti 13 ndipo makabviswa humhandara. Background yenyu yange yakambomira sei? Zvakazokontributa kuti muzove sezvo manga muri kuti mukomana akauya akavhevhetedza chichi zvakambonyadzofamba sei, especially pekuti muzizotanga kuti 1 kuita zvibonde. Yeah. Ndingati hangu background yangu kuri kukura chaiko maererano nekukura kwangu inini. Aiwa ndingamboshori wabereki kuti kuti vaizondidai kuti vakanditadza kundai kusponza zvechokwadi vainyatsondibata semwana wavo chaizvo vachindisponza kuti mwana ndaenda kuchikoro, mwana anoda kuita sei. Asi inene chinhu chakandikanganisa ishamwari. Alright. Ndainini masikana vandaitamba navo vamwe vacho vanga vari vakuru kwandiri uchitonzwa kuti iwe Spiwa uya pano ndikutume. Saka vanonzwa sai chinotumwa kune kamukomana keumwe zoti mwangu yatori nekamukomana kake. But muri .com generation kwakusina matsamba kai? Matsamba kwakusina. Pasina matsamba ka. Matsamba kwakusina matsamba ndaikudhara kai. Ndaikudhara kai. Asi isu panguva yacho nayo ma13 esatutaura isusi vana vadiki tasati ane mafoni asi mafoni angari. Alright. Hakuna mubereki aibvuma kuda kupa mwana wake foni mwana asine 13 years. Kuti unoziva kuti musikanzwa dziya ndipo paunenge wakudzidi. Vandimaona manje. Saka taitoziva kuti foni kungozi kanonzi waita kambudzi chete unenge utori pama1. Saka tatongoziva kuti kati iwe zoti kakodhi karirako. Takaenda nyange waizoya kochirohwa manheru uchinzi ngwani ndanchitamba kona nhingi mama unzi unonyepa nanhingi andikona uinai nokuti vanenge vachionoti unhu wemwana uyu ko akaramba aine mwana wangu ko vana vavadi. Ainini kutaura chokwadi shamwari ndo dzakatonyatsondikonza brain che. Alright. Nekuti ni shamwari dzangu dzandatamba nadzo hapana anga asina mukomana wake manzwisisa. Hapana anga asina kakomana kake. Saka ini pandaenda payonyeso kuti uyani kakomana kake kabatwa mazamu yarukiswa uya didzamara ndetotsveterwa kangu kamukomana. Alright. Handimaona kutotsveterwa kamukomana ende ndo kamukomana kandibvisa humhandara ikako handikakanga anonyama ndikasangana nako. Kwakauya nhasi aitaiwa ndiri kutodawo nhasi mari zveuvhijini zviya zvatakaitana tichiri vana vadiki hazvichashandika izvi. Ini ndakuda chi wauda mula mari kumberi iwe uchiteera. Mandinakidza bhozi ndambenge ndatovhunduka pamati 25 nekuti kutumwa bhozi kune kageneration kematsamba kaimhanya nematsamba pataive romantic zvavo. Aiwa taitofamba remuromo chaichaiyo toziva kuti kuona Spiwa apota Spiwa uya nekanyaya keshamwari yake kumukomana. Inini shamwari yangu yaitoziva ndeakuendesawo mashoko kune kamukomana kamukomana kakauya ndiaitowana kuti uyakumba kuti handishedze kuti tiende kumbonoona neboys. Alright. But pa umaitsosanganisa mafesi akawanda sinzi mandudza kuti hamuna kuzombobvira mapinda mumba chichi. Pakutanga kwekubviswa uvhijini apa aiwa zvemafesi akawanda ndandisati ndakudi ndakuzviita nokuti ndandisati ndanyatsoziva kuti chii chiri kuenda nechimwe. Asi pandakazenga ndarayira ndakuziva kuti bonde rinonaka sei. Kana kupinimidza murodhi tatakupinimidza. Zoti nyatsoonekwa kunzi mwana uyu pane chakapinda chete tatakupinimidza kwete zvimafanisa maukambeni dzamara kutonzwawo kana ana baba anhingi muraini cheyandvakuti ndikamireka shamwari wakanaka shamwari. Inini hero ndi iwewe. Saka chinoti ndandiroisa madzimai enyanza aiwa iwe ndokufonera shamwari yako yai ndotuma munhu uziya kwakati kana kunga kwachiremba taitoenda zveshuwa. Asi ipapo ndopana ndakuziva kuti aiwa manika madhezi andakataka kuziva kuti nonzi kwachiremba kune maloji uko
nekuzoona kuti yakutori nomwe akadzi asikana vanotouya kuno kuti wabva wako vachito saka vanenge vachimboita sei. Ndakazoendako ndiri ndega ndanyatsoziva kuti asikana vanenge vachimira panapa vane maboyfriend avo here kana kuti vanenge vachingomwa doro vanenge vachiita sei. Ndokwandikabva ndaonawo chimwe chifriend changu chandakatanga kutowirirana noona ikokoko but anga ari mukuru futi muchana ainzi Primo aigara ikoko. Ndakasanga ndudza akati asawira pano pabhawa pano ukuona marumu aya ndikati ndoanobhadhirwa maloji acho mari anobhadhirwa $3 pinda pai murumu. Saka zvamuti $3 muloji koinini nemunhu wandienda naye ndopaakazondudza akati asawira stonyena hero imahara. Imi apa kwakuri kutomonakidzwa nayo chete. Andakambotorwa here nebaba ava vemuraina vanga wada kuvandiendesa uko. Vatanoswera akati chitandara kuchirira kamusic kumabhawa koko. Music chichi munongoziva semunhu araira muto egwaya tatambotaura uya. Kuti unenge wauda nyatsoziva kuti saka apa chii chinenge chimbonyatsoenda nechimwomwo akadzi anenge achimboita nezvei. Handimaona manje. Ndipo pandakazodzokera inini ndega nerweseri kuseri. Ndipo pandakasangana nasawire vandaiwira ne13 pakuzoti pataimuiswa tumabhiya hapana paunombomwa wega unenge wakutopasanawo neari pasaidhi muchiita nyaya muchiita sei. Ndokauchaka kumabhawa yekuti aunoenda. Tamara ndatozodzonza wasipiwe kunoko kunototengeswa bonde iroro kuti unopa wako unenge uchiti ndiye wako rinotobhadhariswa. Saka iwewe kana wanzwa munhu anoti anoda kuita bonde unomudza kuti $5 makananga murumu unobhadhara $3 echi yerumu iwe $5 wesa pai. Unoda bhurugwa unoda bra unoda hembe kunodiwa hembe kuya wakanyatsokupfeka semunhu ari kuya kupi ichitori chibasa ichi. Aya kubva ipapo ndasingachashake mandi tusandi 1 kusvika musi wa31. Ndosaka ndikutaura kuti nini zvemereji saka baba vaisatotengawo here kana kuti vaingofadza zvokuti vatoziva kuti kamwana kadingikangatengerawo kadhingi ndikamufadza ndikamugochera aiwa sitonyeni life yatofara yakakota aizviziro kupi kuti inobhadhariswa. Pandakazoudzwa nengesasavhera wangu yeidhi akatozonudza takati iwe uri richi pauripo papa nekuda kwechi wakableswa. Zvozvita kutoziva kuti tinororo pambhedha pane matress torongedzawo mapureti akonkushenini kuti oonawo plasma vanenge vaitoshuwirawo iri next door tini kune maplasma asi taakutoziva kuti kune bhatiri solar plasma yekuti unoisa poswera uchiona wakazorora. Alright. Imi mungatiudze here kuti pamakatanga imi kuti manyatsopinda muchibasa chenyu chaicho makakaitwa nevanhu vanganisiwo? Ndingati inini musi wandaenda ndanzi naasawira unouya yange iri Friday. Aiwa sekamunyuka mafriday musiwo ndakashanda handidi kunyepera Mwari. Ndakauya kumba ndine ka50 kangu kakari papi 50 one day $50 one day. Alright. Saka imimi maibhadharisa mari $5 per short time. Alright. Manzwisisa $5 pa short time asi musi wekutanga handidi kunyepa mangwana acho handaudzokera kubhawa kuzasi kunorwadza uko akudirike mvura uko akuiti ndakarwadziwa asi 50 here ndaive nayo ndakaisa nekuda kwekuti varume vazhinji kumabhawa uko vakangoona chetotanga kafesa kakanyowai nayo uyu munhu uyu haasati ambopinda muno meite aiwa mari unoitora. Alright. Zvasiyana neveve vanenge vari everyday varimwe pai vajairika uri munyuka maiwa unoitora aiwa musi wekutanga aiwa ndakakechwa handidi kunyepa. Saka murava kuti musiwo vanhu 20 ka $50 yangu chibhadharisa ma5 ndakazoguma ndati nachade asi paipinda vanhu 20 zvindi zvacho maizvona kupi sekuri mukatotaura zvevanhu 20 vema$5 tinotombofamba mune dzimwe nzvimbo yekuti totoenda chinonyengesa ma$2 panikambari majubek $1. Saka iwe chinoziva kuti ndoda kukavha raundi yangu ndine raundi ndine chichi unotofakata wakasvinura uchirohwa kana uchinyengwa ne100 musiwo wotoziva kuti $100 yandabata yedhora yedhora.
ya saka pakaipa chaizvo. Hey, dola. Yeah. Hey. All right. Amusangana here nekubirwa kana kuita sei kana kuitwa rafu zvimwe zvinhu zvamunozimbosangana. Kubirwa zvagara zvinotongowanika pachihure. Pamwe pacho paunenge uchitobuda uchimhanya mashort time ako uchibuda uchimhanya mashort time. Pane pato negudo rinenge rakatomirira rakatarisa kuna kuti alright. Uya ashanda. Uya hana. Uya ashanda. Pamwe pacho tongoitira kuteerana jealousy pachihure isusu akadzi. All right. Taiwa utoenda kune gudo raya utosvika utoti kune tsotsi uya ukona musikana. Nhasi ari kutora mari ndiye arungokecha vari papi? Ari panapa. Anti wotokukecha uya. Shamwari danoita short time newe wotomudza short time yangu mari yakati abhuwa hapana pressure andi. Motoenda paya. Chindipa kamari yangu sandabvisa bhurugwa nzai mari yako ndokupa. Enda ndokuratidza kuti mari ishi. Ndikukupa chi? Mari. Iwo semunhu akari pabasa bvati anga ndinyimere mari yangu. Wotobvisa bhurugwa paya. Achipedza kutunda. Chindipa kamari yangu haipapo manje. Unoda mari wakambozvodha kupi kwehure. Kuinda katombozvitwa ndikatombomaranzurwa urese. Ngadzamara ndaburitsa mari ndingamuti ndaupenyu wangu ndowakadi. Wakakosha. Iyi mari mangwana ndongomuka ndotsvaga chi? Ndotsvaga imi. Asi izvi zvinongorwadza kuti unenge wambonyengwa unosangana nedzakasiyana siyana. Hombe diki. Uchingopinda ipapo. Wosangana nedambudziko rekudi? Rekutorerwa mari, rekutobirwa mari nemunhu anenge atonyepa achitada kuti ukecha asi anenge atori nechinangwa chake. All right. Kuita pamwe pekuti violence dzimwe dzedu dzatinozotanga manje. Varume vamwe vane hunhu kutoti vakakukecha anonyepera kutokukecha pasi munhu kwai chai. Mashkoko. Unotozonyengwa yazvegingirwa wakatobatwa wakadzipwa pasina protector pasina chi. Nyoro yatodi. Yatoitwa. Ndozvakuzokonzeresa zviya kuzobatana nesiki. HIV. Nenhau dzipi? All right. In case yekuti mabata zvirwere zvepabonde, munozvifambisa sei, munoita sei? Munorapwa kupi, munodi? Nditi senangu. Ndasangana nematambudziko akaita seyayo. Mashure apfuura. Maprogram anga akazara. Aishanda nema6 week. Makoradi apfuura. Aitoziva kuti izvozvi ndinganzi izvozvi ndasangana nemurume kwandabunyikidzwa pabonde. Ndaitoziva taitwa nemanhamba emasisters ataitwenge takatopiwa nzi. Kuona usangana nedambudziko rakati. Fona. Wotofona sister ini ndasangana nedambudziko rakadai what alright. Chimirawo paoverspray mashop tuya kudi tora dzimwe nguva taendeswa kuNew Start mutown. All right. Wotosvika mutown muya. Wotokutarisa kuti hauna unge watobatira STI here kana wanga watoibatira ipapo. Wotobewa mainjection ako, wotopiwa mishonga yako, vokudzosa nechi? Nemota. Saka manje ipapo taive nekakubatsirikana. Asiwo mumwe wake ndatakasiyana kama6 week. Mumwe haabvume kuenda kana kuipapo pane vanobatsira vacho vemahara. Asi nekusaidi kwangu ndaitoziva kuti inini ndikatongoita bonde rangu. Ndisina kudzivirira kana ndariita inini nemoyo wangu ndega. Ndoda kuti murume uyu atada kundipa kuti $50. Alright, wo munotombosangana nazvo kuti nina ndisina ndingarisiya bhuru sekuru munhu ndiri patachira nechando. Oyo woti arida nyoro. Ndine $100. Handisiye mari. Ndozoinonojungwa mangwana. Mari ndaisa muhomwe. But ima munombosangana nazvo here zviro zvepabonde pamatanga chibasa. Zvirwere. Aiwa zvirwere hatikati handidi kunyepera Mwari zvirwere ndio zvatinotosangana nazvo. Ndakaita sick drop. Ndikaita iya inoita maronda here. Chazoti hanzi inonzi chii. Koita imwe kuti unongonzwa ungovava kunhengo kuchingovava chete. All right. Ndakadzita nenge 3 types. Sick dzepabonde idzi. Asi taitoenda chinodi? Chinorapwa. Paya patinoenda chitonorapwa pewo chitonzwa chitoti asikana. Ukaona kunyanya kubatira chirwere sika hanzi chinowanzo chiri pa vanotaura vachiti chiko. Ukaona ukaita siki here uri padhuze nekubatira HIV. Saka asikana musadi. Pamwe pacho totaura kuti mukwana sister. Kana ndakaita nchida totaura pa sister ndikunyepa. Yanga ina weshi yemari. Pamwe pacho totaura kuti sister. Ine zono ndakambunyikidzwa pai.
pabonde zvandisina kufarira andimoona ndozvakazokonzeresa izvi. Alright. But panguva yatiinei kune macrisis ka ikunzi kuchipatara hakuna mishonga kwazidai ko imimi sema-commercial sex workers handika hamusi kusangana here nedambudziko rekuti munoenda muda kurapwa hakuna mishonga kana kuti chichichi hakuna here zvinhu zvakaita saizvozvo? Ipapo ndo patiri kutochema patiri kuridza mhere tese ma-sex worker mazhinji nekuti one pane inonzi new start handiti koita iyi inonzi sesha yaiuya ichititesta ma-sex worker ukabatwa ne-HIV wokupa mushonga anzisa ivo sekuziva kwavo kuti mahura haadi kuenda kuchipatara kunoonekwa akamira uko nefaira rake kuti aizotora mushonga. Asi mane makatorejista kuti muye nenhamba yako kutosimwa nhamba yake daikata handiti paipo vakatanga vachiuya kuzotirapa watanga kuita zvemapurogiramu ava vaiti ukasangana neproblem handiti monzi munouya kusesha kunorapwa paunoenda paimusi wekutanga waenda kunoti ndauya ini ndauya neproblem yangu ndikuvaviwa kunhengo kwanguko vokubvunza unonzi ndinonzi Spiwe wotaura seneme yako ndakaberekwa gore rakati rakati vakutokuisa mukombiyuta mavo manzwisa kuitira kuti ukasangana futi nedambudziko havambosweri kutsvaga kuti health profile yako wokuisa mukombiyuta zvokuti nyange wewo ukazenge wasangana nedambudziko kuwarwara waita sei kana uchikwanisa kukwira kombi unongokwira kombi wakananga kusesha unorapwa pasina dhora pasina chii notoonekwa zva kuti munhu wedu agara ari musystem nekudhara. Saka vaizotiigira manje mishonga ngava iyo mapiritsi edu HIV vanotouya nawo nemoto wotopaka sekurodhuko wotopinda vamwe vachipindapo vamwe vachipindapo singatozikanwa nevanhu kuti vanhu vari kumbopindapo vari kuita nezvo wotosvika shamwari tauya mapiritsi ako wotokunyorera pabhuku munhu asi tauya tikapa nhingi mishonga yake yeuyu wotokupa asi zvamai manje hakuchisina mapiritsi aya hakusisina kuenda tichinorapwa ma-ST aya atairwara nawo aya nekuda kunzi madhona ari kunzi akadi hakusisina madhona. Saka izvezvi ndivhendi yekuti mabatwa nezvirwere izvi maakuita sei? Apa kutaura chokwadi apa tangoti ukangonzwa kuti inini ndinenge kuti chibereko changu hachisi kuita mushe pamwe pacho kutomhanya ana mbuya vari mudhuze vatechiziva kuti mbuya ichanguita mbuya inini zvisingonzwisisika ana aine mushonga vakutonditaiwa uyu mushonga uyu chimbonomwa mazuva akati usati wadya kusenseni womwa kusenseni wodi womwa kane watozowanawo kamari wochizoendawo kuchipatara kuseri asi kuchipatara kuseri kuya kana taenda kana nditoziva ndikuenda ne$3 yangu pasaiti yekunodhiza mbuya vandikunosangana nava mbuya ndauya neproblemu yangu yakati kunhengo kwangu hakusudi hakuna kumira mushe gogo mari yedhiringi iyi chinditirai zvinhu zvangu zvokuti ini ndakagara pano kana paine zvakufamba muchinyora muchipinda umo muchitora mushonga muchiita sei mundibatsire ndakamira papi pano nokuti vamwe zvipatara kwedu uku ukatoenda inoti ndaita STI unonzi kwira pamubhedha pamwe 2-3 unonzwa kuti kana naiwe chera uyaone uyaone STI iri pano saka ndo zvimwe zvinhu zvinorambwa nemasex worker izvozvo nokuti inini ndine dambudziko rangu ndauya kwamuri ini ndoda kuti mundibatsire maakushedzana neuyu ari apo kungoita kusolva dambudziko redu tiri vangani tiri 2 pasina umwe wamaakushedzawo unozosara wapedzako kurapwa ka asi pamwe pacho ngokuona kuti nechimiro chaiyo chaicho handisina mumwe unenge wakutonzwa nemashoko aanenge achitoburitsa mukanwa make kuti ndo marapiro here anoita chi. Alright. Let's say baba wepa next door vobva vakukechai mubva wayada kukechai munobvuma here panharaunda yamunogara pati vobva wayada kukechai? Sekuru ndo chibasa chandakatopikira ichochi chibasa ichi nangu mutemo wangu handizozviite masikati machena vanhu vachiri vakadi vakasvinura munext door wangu kana achida nezvangu atozviziva kutoti nhasi ndikuda nezvaSpiwe saka achandifonyera panguva yaari kuda nezvangu mukadzi wake andanenge avata mumba make inongosvika ndikavhura dhoo rangu ndikapinda mumba mangu nemurume wako
toita madhiri edu iyo buda wodi yake buda wende but amuitere maenemies ekuti vanhu vakaziva kuti unokechesa panharaunda vakaziva kuti unokechesa kana ukasangana nemunhu kana pamusika mukangomira mese 2 minutes unogona kutoenda andaatake nemadzimai. Ipapo ini ndakapaona kuti pakuzomukitsirwa bongo svosvo nomwakadza vanenge vagara vakatokutarisa kuona kuti munhu uyu anosvikirika here kuti haasvikiriki. Ndiri seni angikule inasvikirike zvekumhanya kushata zvako hanisvikirike zvekumhanya. Ndinotonyatsokuudza kuti inini ndoteka kudhaura iwe mukadzi wacho uri mberi kuya uchitaura nehure unondiudza uhure wausi hure tese tiri mahure nekuti iwe kutonyengwa mumba mako everyday uri hure uri chii kana usiri hure haunyengwe tinotaura chokwadi kana uri hure unozvigarira uri usiri hure unogara uri virgin asi munhu wese mukadzi anonzi anobviswa bhurugwa ihure. Alright. Saka imimi vana venyu imimi mati mune vana 2 vana vanoziva kuti mama ndo basa ravo. Taura chokwadi pati vana twangu 2 inini handitogare natwo. Alright. Handigare natwo hatinotora mbuya wacho kekutanga wakatora akachikwanisa gore chitokarumura wakatora kakomana kenamba 2 kasikana mazukuru awo here aiwa anotora notoanza kuti uyu mwana weibenza ndane eji handakatanga kupengereka yacho kusvika pari nhasi. Saka vanotoziva kuti ndo basa renyu. Aiwa ina mai yangu atoziva ndo basa rangu ini ende wakatongozviona ndisati ndatomboita mwana wekutanga chai ndanda ndakutopengereka nenyika kwese kunana Jongwe kwese uko hapana mazowe kwese hapana kwatisina kusvika Masasa Jumboko tichiendako. Ko dzimwe hama hadzo zvakaita ana baba hanzvadzi vanenge vachizviona sei nebasa renyu ramunoita? Ipapo panana inini baba wangu nyakubereka inini wakashaya ndichiri mudiki asi anasara pavana havadi kana kuzvinzwa havadi kana kuzvinzwa. Ndine hanzvadzi yangu mwana wekwabankuru totogara tese kumaraini mwechitoko akambotanga achiti ndakakubata iwewe ndokutaurira uchanimaka njakurova njazokuita sei pataizongosangana manje mubhawa imomo ndakadzipa rangu bhule yanga dzipo rake bhule handetosvika ndomudza kuti mukoma kana utori rimwe munhu suduruka muno inomwira une rimwe bhawa usazode zvokuti wozopfinhurikana neni muno ini muno ndowo mangu muno yobuda ndowawinga mangu ende unomwira ku asi hanzvadzi yangu iyoyo aiwa inotoziva kuti aiwa sistiri nawa ndochi kwavoko asi kunana baba wanani vatombodi kunzwa zvinhu havatodi. Alright. Pavarume vakasikwa zvakasiyana vane nhengo dzakasiyana vamwe varefu vamwe vapfupi vamwe vakobvu imi munonyatsoda vakaita sei? Inini mukanditi kuda vakaita sei ipapo kule hamuchanyatsondijekesere nokuti inini kana ndiri pabasa ndotambira dzesezve. Handidzosere mari kuhanga hazviti handite ndakachibvunza munonyatsoenjoya munyatsoti aiwa uyu bo indoda yakati inenge yakati kambichanawo kuti yakazonyanyawo kuitawo dika ivadika izvofana panodawo yakati ine saiziwo iri normal. Titsanangure diki yacho ndasi pane imwe diki isingaite kuri imwe diki chayekuti ikapinda apa kanyangu kati unoinzwa chiti shapo inobuda nekukosora chaiko. Imwe diki ndeyekuti nyange ikaipinda umo hautombonzwa kuti unenge uchingozwa kuti ndine murume wandinaye asi haina kwairi kuenda kwete yekuti imwe ikapinda unonzwa kuti yazadza yega aiwa zvaakuchiendeka. Alright. Ko panguva yamunoenda kunguva yevanhukadzi munotomira here kuti hakuna basa? Ina handimireni kuri inini nditori kunguva ikoko ndikatotozvitarisa pamadhezi ane nditori kunguva nyangwe ndikaenda patachilaini handishai mari. Handishai mari asi vanhu havazosangana here neblood kana chichi? Aiwa ii zvatinotoita manje tototora kotoni yedu kotoni ndapedza kugeza bhobho
ndotora kotoni yangu ndonyatsoirola kudai ndoipfekera kotoni inopinda yotonovhara kuti ndotoenda patachiline apo ndotononyengwa kana nevanhu 4-5 kotoni iya isati yadi yatota ndinotoinzwa ndega kuti kotoni yangu inenge yadi yatota manje ndoenda kutoilet ndonobvisa kotoni iyai ndoisa imwechi kotoni. Alright. Hamusangani dambudziko rekuti inogona kuenda kumberi zvekuti munoona kutadza kuibvisa? Inini yakazomboenda zvo ndakaita 3 days ndichitsvaga kotoni chiishaiwa kotoni ndakazonoibviswa kusesha kotoni iyoyo bangogomera kuita sei kotoni rakaramba kubuda ndamusiwowo ndakashanda ndingosangana neane hombe ane diki ane hombe ichisandudzira mberi ichienda namwe nemumwe ane maitiro ake ichidi ndakatozonoibvisawo chipatara kotoni iyo but kubvawo ipapapo ndakuita ndichiziva zoti kana ndiri kunguva zviri riski seku ndanda kutorwara nechibereko ndakutadza kugara ndizoti chibereko changu kuratidza chikapfeka kotoni iyeye inenge yakanopinda. Zviri riski. Pakaoma ipapo. Alright. Pamambotaura paya kuti face kana iri nyowani. Handika? Face kana iri nyowani varume ndipo pavanomhanya vachiita se amuatakwe nevamwe venyu vasikana vaya. Uyezve kana mapa nzvimbo pekuti imimi nzvimbo yamunosienda yacho haisi kufaya. Munoita sei? Kana tichienda panzvimbo yatoti yatagara tiri kutambira mazuva ese kana isiri kufaya ndochinja kanzvimbo ndokwamunomhanyirwa nekuti ini ndikabva panzvimbo yandiri kuitira madhirika ndikaenda kana ujongoko ndinonokechwa ujongwe ndinoda kuti havasi kundiona ipapo everyday ndikamboita nguva ndichienda kujongoko ndikaona kuti kujongwe ndambonyengwa nanyengwa mazuva ano ndaakudhifura ndobva kujongwe ndakambobuda out kana kumboenda kumazovo uko ndombonoita 2 weeks dzangu ndiriko izvi zvekunokwa ndajaira kuzve zvakundisuwa manje andinoona manje zvinoitika kuvarume pandinobvawo kuya ndichidzoka ndichisvika kumba kwangu chigeza ndichiendako aiwa mari ndinoiwana wongoripi kwaiwana handiripo ndirimo muchiraha andinoona manje. Alright. Ko hamumbosangana here nehama ida kutokecha wayaona kamusikana yobva yaida kutokecha takazonzwa imwe patiudha apa mwakutora ndakakesha ambuya ndakakecha ambuya apa ndazotopiwa nhamba noma ndakazonwa ndiambuya saka imambosakane nazvo here kuti natouya mozorealiza kuti ko zvanenge mukoma kana sekuru kana inini ipapo handikunyepa ipapo handisandasangana napo ndoda kuti inini ndotoziva kuti inini hama dzangu dzimwe dzogara Greenora dzimwe dzogara Greenview dzimwe dzogara handiende nzvimbo dzakaita seidzodzo nondotoziva kuti nyange ndikada kuti ndikuenda kuGreenora chakuti anobvawo kwachini asina mbonofarira kuti tonosangana kupi ikoko kwakaita sekuko handiendi ena handitodi kuti ndisangana nehama dzangu nobuda ndakaenda nyange ndikati kuenda bhodha Nyamapanda tinoenda ikoko takanoita madhiri edu kupi ikoko zvehama asandambosanganidzana nazvo. Alright. Zvakaoma. Saka mubasa renyu mati from 13 kusvika izvi zvimane 23 years. 25 years. Okay, 25 years. Okay. Ayo magara mubasa. Alright. Mukugara kwamaita imimi ndiripo ramunoti iri ndo West Day renyu muri mubasa. West Day. Tikati ndozuva rakakurwadzai zvisingaiti. Ani zuva rakandirwadza kule ndakanyengwa nyoro pavhale mahara. Gore iroro ndakabatikana zvekuti apa kwakuri kujongoko. Murume atonyatsotora handei bhebhi tinoraraiwa mari yako ndokupa $20 night yako bho. Yanga iri musevhale. Ndatobuda nemota netaxi paita tunosiwa igara Medfield imo. Akarara usiku hwese achindinyenga. Apa kurwadza kwazvo takawirirana kuti makondomu akati makondomu ndinawo kupi kumba kunosvika kumba kuya makondomu hapana ini kumba kwacho handina kana wandinozivawo wandinoti nhaiwe kana kuti nhaiwe akandinyenga nyoro murume epungu kwaedza ndobva angobuda ngari kuenda kutoilet ndobva ati shu kwakundisiya pamba paya ndiri ndega
kwakugara zuva rakwira kudai munhu kwabuda asingadzoka akaita se munhu kana kudzoka kwakuzonziwo nemwe mukadzi wanaingonzwa achingogudubudzwa mapureti emamenhouse nzwa kuti mukao mune munhu nai madha makadii ndokumbira kubvunzawo munhu anogara muno zvikanzi munhu anogara imomo akaita sei ndakuvadescribira ka munhu wandandinaye zvikanzi iwe munhu wangu utori naye haagare imomo muridzi wembai haapo ndakabatikana zvokuti kana nenika fese yemurume yanda handimbovhineka ikangano ndotosvika pakuti nyangwe ndikaenda kujongwe noti nyangwe ndikamuona nezvandaveko zvino ndombvisa nzeve ndakabva kujongwe haisi nyore kubva kujongwe netsoko muhetfield kupasi kuhetfield police uko netsoka kunobata kuna chiremba road hauna kana sendi yekombi mari yekombi chekuti ukwire kombi chacho hauna apo waroro chitsodoborwa usiku wese handiunye pazuva iro rakandirwadza nanhasi ende ndo zvimwe zvinhu zvakazondipa chibhanditi chekuti handitodi nonsense. Asi imimi maizoenda musina makondomu sei imimi muchizondo basa rei? Aiyevashe makondomu dzimwe nguva unotogona kutongorikanganwa iri kule kondomu chaiyo unokanganika ingori passport zvaro asi kuzoti kwandiri kuenda uko nokwanisa kudi kutenga makondomu mandisisa asi kamwe wangu sezvo tatawirana kanditaiwa makondomu ndagara ndinawo kumba ndikati anawo kudi kumbasvi ndagara ariko hawo makondomu kumba tungonosangana nawo ikoko toita zvatinodi zvatinoita sotoziva kuti itori gevha rekutodza sini vakabirwa. Alright, ndapa mashoko enyu ekupedzisira maybe kune mumwe munhu wechidiki ari kufunga kuti ndogona kunge commercial sex worker ini handogona kungopindawo muchibasa ichi ndeipi advice yamungataura neexperience yamaona so far? Inini pane vamwe vana vari kukura kana inini vamwe mumaraini mangu totogara ndakavataurira kuti musaone isusu kudai so chihure chakanaka chine nguva chinoti chinonakidza chine nguva chinodi yachinorwadza asi hatingamboti chakanaka pakutaura nachokwadi nokuti ndakada kutozvitarisa handitonakidzwe kuti mwana wangu azoita maitiro andiri kuita nedzandichisangana nadzo idzi chihure hachina kunaka saka nda kutodzidzisa hangu vamwe vana vari kukura kuti ukanzwa mubereki achitokutsiura kuti mwana wangu dzikama ita zvechikoro dai wadai ngavateedzere ndamuchihure munosangana nezvakasiyana siyana mazuva apera isusu mai manje takatobva unoviga mumwe sex worker wedu akabayiwa nebanga animona bayirwa ipapo nekutofira ipapo vanhu kuya kungoona ungomuona akashama ari mumbesi akangodai makumbo haana kana kupfeka saka unotoona kuti chihure chiri riski pane vana vanenge vachiona kunge zvakanaka zvakanaka uchiona mumwe munhu achizviita asi wakazosangana nedambudziko chaizvo zvinosina kumira mushe saka ini kune vamwe vana vechidiki ava ndinongoti kana iwoona kuti upenyu hwaomaka kana uina anokubatsira ukatengesa madomasi dhorapo ndoyo uri kuwana isisekedze inoita kuti uzonge wane bhizinesi rakura. Alright, muri eZimbabwe muri kuzvinzwira nyaya yatenga tinayo muzuva ranhasi tina sisispiwe vachitiudza dzavakasangana nadzo mubasa rechibhishu kana kuti commercial sex worker. Saka ngatisangane muzvikamu zvinotevera. It's bye bye.